Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yekutanga iyo yandiinayo yakamira sekudai: hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Ininiwo ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. It is not a joke, it is something that is personal. Zvinhu izvi zviri kuitika kune hama dzangu chaidzo, hama yangu munhu uyu. Takabvawo kuZimbabwe isu vamwe tikauya kuno kumhiri kwemakungwa. Mazita hangu handichatauri mazita. Mapictures nemavideos avo they are all over the internet. Saka ndangoti ndinge ndichingouya pano ndinge ndichingokuudzaiwo my own side of the story, zvinhu zvandinoziva. Muri kungoona henyu vanhu vachimba vachitaura nyaya dzekubhala, kutopenga kuri kuita vanhu nekuda kwekuti takaita a go back to sender. Mukomana Shimudzinza mainge muchifiwa, isu vamwe sevehukama takabva tachizofamba. Takati tafamba in secret zvisingazivikanwi nevamwe, nekuti Mudzinza mainge mava nemadivision. Mudzinza maita madivision, kudaro tainge tava kufamba takaita zvikwata. Saka amai vangu vakabva vachizoti vana vangu ngatifambei, ndokubva tachizotanga kufamba. Mukunofamba kwatakaita ndipo patakabva tachizoudzwa kuti kwavo kufamily kwavo kwainge kuine hubatwa hwainge hwakaitwa. Then avava vava kuita sekunge vari kurasika njere, ende vari kutorasika njere ndivo vatakazoitira a go back to sender, nekuti ndivo vainge vasingadi zvinhu kuti zvinge zvichiraswa izvo zvavainge vachishandisa. Saka kana mukaona vanhu vachibuda pamaintaneti vachitaura nyaya idzi dzekubhala, patori nezvakawanda zvinenge zvichitoitika. Vanhu vainge vakazvirombera zvavo, vamwe tikavaitira a go back to sender. Handikwanisi hangu kuti ndinge ndichiti deep, but takaita a go back to sender. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo, kutopengeswa ne go back to sender iyo yatakaita. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kune vanhu vari kufamba vachiti kubhala meno kana muchivaziva. Ivo vari kuti hanzi my relative, hanzi ihama dzangu, ende takaita a go back to sender. Hanzi Mudzinza mainge muine ushereketwa hwainge hurimo, ndokubva tachizofamba naamai vangu. Takafamba in secret tikazvibata. Hanzi ndokubva tachizoitira umwe wacho a go back to sender. Saka hanzi i go back to sender yakazoenda ikanorova, ndokusaka vanhu vava kuti kubhala. Strange things indeed they do happen in this world. Vakanditumidzira mavideos acho vachiti ihama dzangu idzi mukoma. Kana muchiziva nyaya yacho, you can also tell me what you think in the comment section, kana kuinbox. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndakatanga kuziva kuti ndainge ndisingazvari apo pandainge ndava ne16 years. Neshamwari yangu takatanga kuita musikanzwa. Tainge tava kudanana nevarume, taidanana nemadriver emakombi because tainge tichidzidza mutown. Saka makuseni tichienda kuchikoro, it's either taikwira kombi yemukomana wangu wandaidanana naye, kana kuti taikwira kombi yemukomana wefriend yangu. Saka taizoti paya kana chikoro chapera taibva tachizodhileya, tobva tati tiri kuenda kulibrary. Izvo tinenge tichinyepera vabereki. Taitoswera zvedu tiri mutown, taikwanisa kupiwa mari nevakomana vedu, tobva taenda tobva tanogara zvedu kuHarare Gardens. Then dzaizoti kana dzava kuma past 5 tobva tachizoenda kurenki. Tobva taudza vabereki vedu kuti kurenki kune vanhu vakawandisa. Saka taizotosvika pamba zvekuma past 7 or to 8 tichiti tiri kumirira makombi akachipa. Saka vabereki vedu vainge vasiri that hard because kuchikoro kwacho taigona, ende tainge
tiine dzimwe nhema dzekuti vabereki vedu vainge vasingatombofungidziri kuti ndo zvatainge tichiita izvozvo. Saka taizoti kuzvihalf 7 tobva tatotanga kutorara nevakomana vedu, ndiri mukombe nemukomana wangu, then friend yangu akapaka boyfriend yake vachitorarawo mukombi. Saka akazobatira pamuviri, ina handina kubatira pamuviri. Ndakatizira mushure mekunge ndanyepera murume iyeye kuti ndainge ndava nepamuviri pake, but ndainge ndichimunyepera. I was not even pregnant. After a year akabva achizomitisa umwe musikana, ndokuzoparara kwakaita marriage yangu, ndokubva ndachizodzokera kumba kuvabereki vangu. Saka zvainge zvava mupfungwa kuti sei ndisiri kukwanisa kubatira pamuviri, ndikadanana nevarume vakasiyana siyana, asi zvikaramba. Pandakazotanga kufamba ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti mudzinza medu mainge muine mweya wengozi, painge paina vamwe gogo ava vainge vakashayika. Saka gogo vakafa vaine chigumbu mumwoyo mavo, saka ndivo vainge vakandisunga mbereko. Apa ndainge ndakapiwa zita ragogo vangu, saka painge paine chivanhu chainge chichida kuti chinge chichigadziriswa. Saka kwedu vanhu vanoenda kune imwe Pentecostal church, hazvitotendedzwi zvachose kuti vanhu munge muchienda kun'anga. Saka pandakaudza vabereki vangu vakatopopota, vakabva vati kwandiri, wava kuda kutevedzera zvemadhimoni, siyana nazvo zvemadhimoni zvauri kuda kutevedzera. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba ndiri ndega. Ndichifamba kudaro ndo pandakabva ndachizobatsirwa neimwe n'anga. Iyo yakandibatsira yakabva yachizonditi, gore rauchakwanisa kuwana munhu anenge aine mwana mucheche anenge ari below 1 year, then unofanira kuti unge uchizoba hembe dzemwana yeye mucheche, ubva uchizouya nadzo. Ndobva ndachizodzigadzira kuitira kuti ndinge ndichikusunungura mbereko yako iyo yakasungwa nagogo vako vakafa vaine chigumbu. Ndakabva ndachizotanga kushanda as a maid. Mukoma ndaitoti ndichitofamba ndichitsvaka basa, ndaiti kana ndikaona kuti pamba ipapo panenge pasina mwana mucheche, ndaikwanisa kungoshanda kana 1 week ndobva ndatotiza, even mazuva mashoma. Saka ndakabva ndachizonzwa zvichinzi kwainge kuine mumwe mukadzi wekuCranbourne uyo ainge achitsvaka musikana webasa, announcement iyo yakaitwa muchechi. Saka ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonotaura nemaelders. Mushure mekunge ndataura nemaelder ndo pandakabva ndachizopiwa mafone numbers. Ndakabva ndachizotanga kutaura navo. Ndataura navo vakabva vanditi yainge isiri nyaya, ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoendako tinge tichizonoonesana. Saka ndakazoendako mukomanashi. Mushure mekunge ndaenda kuCranbourne vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti ndinge ndichizotanga kuvashandira, asi vaida kuti titange tamboenda kumusha. Apa yainge iri nguva yekukohwa. Takabva tachizoenda kumusha ndikanovaratidza kuti basa ndainge ndichigona kurishanda zvechokwadi. Ndokubva tachizodzoka ndikazotanga kushanda semusikana wavo webasa. Saka vainge vaine mwana wavo mucheche. Mwana uyu ndiye ainge ari target yangu mukomanashi. Ndaiti kana ndikasara ndiinaye mwana uyu ndaipota ndichimunwisa weti yangu iyo yandaitora, ndobva ndazanganisa nenani yaainge achinwa, because ainwa mukaka wemumugaba. Saka ndaizozanganisa nemushonga zvakasangana neweti yangu. Ndapedza kuita izvozvo ndaibva ndachizotora hembe dzake, kana ndikaenda kunozvibatsira ndaipukuta nadzo, ndobva ndachizodziwacha zvangu amai vacho vasati vauya. Ndakazoba hembe dzemwana iyeye. Ainge aine hembe dzainge dzakawanda, dzimwe dzavainge vakati vainge vachida kudzidoneta kuchechi because vainge vachingomutengera hembe. Saka ndakaba hembe idzo dzavainge vakatenga dzainge dziri dzepreparation, ndokubva ndachizoenda nadzo kuEpworth kwainge kuchigara n'anga yainge ichindibatsira. Ndakaenda nekabhegi ndikabva ndavaudza kuti ndo hembe dzandainge ndawana dzemwana mucheche wepamba pandainge ndichishanda. Vakabva vanditi wagona chaizvo. Mukomanashi ndakabva ndachizotanga kubatsirwa. Vakabva vachizondiuchika vachishandisa hembe idzodzo. Mwana iyeye akazosvika
pakufa. Zuva raakavigwa mukoma ndopandakaona kuti ndainge ndava kuita spotting, ndikabva ndachizotenga pregnancy test, ndikabva ndatoona kuti ndainge ndiine pamuviri. Asi mwana wangu wekutanga wandakazvara mukomanashi ane dambudziko riri paari, anopota achigwinha uye zvekare ane dzimwe nguva dzekuti anongotanga kungorotomoka. Zita remwana iyeye uyo wandakauraya ndichamuti Lizi, and ane dzimwe nguva dzekuti anongoti Lizi, mama honai Lizi. Uyo anowanzo kuzviita kana uri usiku. Baba vake havatozvinzwisisi kuti sei mwana dzimwe nguva achingorotomoka achiti mama honai Lizi, ari kuti handei tinotamba. Saka n'anga yakandibatsira, ndakazombodzokera kwairi ndikabva ndati sekuru, uyaika muone, tarirai muone kuti ndava kutambudzika, mwana wangu ari kurwara. Sekuru vakabva vachizonditi ndinge ndichizodzoka pamba pavo mushure mekunge vamboenda kuMalawi. Saka ndakazotaimira vabva kuMalawi ndakazoenda kuEpworth. Ndaendako kuEpworth vakatondirova neShock of Life, vainge vava kutotanga kutondiparidzira vachiti hazvina maturo izvi. Ndakaona kuti hazvina maturo. Vakandiudza kuti pavainge vari kuMalawi n'anga yavo yainge ichivasimbisa hanzi yakarohwa nemheni mushure mekunge yaedza kuda kuchekeresa umwe mukadzi weko kuMalawi, hanzi ainge ari mukadzi wamufundisi. Saka brother yacho ndiyo yainge ichida kuromba ichishandisa mukadzi iyeye, ndokubva yachizorohwa nemheni n'anga yacho. Saka vakabva vati zvandakaona kuMalawi zvakandityisa, handichadi kuramba ndichiita zvekuuraya vanhu. Dai watendeuka mudikani nguva ichiri pedyo, Jesu achawanikwa. Ndakangoridza tsamwa ndikabuda mudare mavo, vakabva vanditi uchadzoka zvako, ndikati handifi ndakadzoka. Pandakazodzokerako kuEpworth mukoma, ndakasvika zvichinzi sekuru vainge vakashayika, vana vacho vainge vakaparadza zvinhu zvose zvainge zvichishandiswa nababa vavo. Saka chazondiunza panapa inhau yekuti mwana wangu dzimwe nguva ane nguva dzekuti anorwara zvisingaiti. Eniwo ndinorota ndichitamba nekamwana kacheche ako kanenge kachiti sisi handei tinotamba, sisi handei tinotamba. Saka kana ndikabvuma mukomanachi ndikangoita mistake yekuti kanondikurira simba, ndobva ndati handei tinotamba kwacho, ndinozokaruka ndatova muguva, vanhu vachitondifushira ndichidanidzira ndichiti kwamusi kundiona here ndiri mupenyu, muri kuda kundiviga ndichiri mupenyu. Vanosvika pakundifushira. Apa dzinenge dziri hama dzangu, apa kanenge kakamira pasaidhi neni kachiseka kachiti ngatitambei mhani, zvekuti tiri kuvigwa hazvina basa, uyai titambe mhani mainini. Saka pandinongorota hope idzodzo ndichizobvuma kuenda kunotamba naye, ndinorwara mukomanashi zvekuti dzimwe nguva ndinokwanisa kuzotoiswa kana paoxygen machine ndava kusakwanisa kana kufema. Ndakatomboenda mukoma for almost a month in a coma mushure mekunge ndakarota zvekare kakauya kwandiri kakati handei tinotamba mainini, ndikabvuma. Ndokubva ndachizoona ndava kufushirwa zvekare. Bhudhi vangu vakakanda zidombo pamusoro pekofini, ndikaona kuti ndainge ndatofa. Handizivi kuti ndingabatsirikana sei. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi kamwana aka kachipoko aka kane kachiti handei mhani tinotamba. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi hello mukoma, muri sei zvenyu? Ndinokumbirawo kuti muge muchindipawo miono yenyu. Ndino umwe murume uyo wandiri kugara naye, takatanga kugara tose iro rino gore, patova ne2.5 months kubva zvatakatanga kugara tose. Takasanganawo muno muJoburg, anoshanda iniwo ndinoshanda. Saka ndainge ndisingadi kuti ndinge ndichibva kustay in. Ndakazobvuma last month but ndava kuzvidemba. Saka when I met him akandiudza kuti iye ane vana vake 4 from 2 previous marriages. Anoti akaroora mukadzi 1 then umwe wacho ndiye waakazogara naye vakazoita mwana umwe chete. Dambudziko riripo mukomanashi nderekuti
handichapiwi zororo nevakadzi ava, handichazivi kuti ndoita sei. Vana ava ivo vainge vachimbogara nanagogo vavo, amai vakabereka vana amai vavo, asiko zvinozvi nekuda kwepressure amai vangu vakazoti vana ngavauye ndinge ndichimbogara navo, because mukomanashi ndainge ndava kungogara ndichingonetsewa. Zvino ndava kutoona sekunge ndakatopinza amai vangu busy, because vanongogara vachingofonerwa vachitukwa nevakadzi ava. Vakatomboiswa mugrupu iri rakagadzirwa nemukadzi wacho mukuru, vakaedha amai vangu, vakatanga kushaudha amai vangu. Zvino murume wangu ndinoti kana ndikataura naye anobva atanga kupopota, obva ati saka uruda kuti ndiite sei, hama dzangu hadzidi kuchengeta vana vangu. Ndava kuzviona kuti hama dzake hadzidi kugara nevana nekuda kwekuti vakadzi vacho ivo havana pamuromo. Vakapopotera amai vangu nekuda kwekuti amai vakatumidzira mapictures hanzi vana vainge vakapfeka hembe dzainge dzisina kunaka. Of course vanotumidzira mari kuna amai, but mashoko avanotaura anondirwadza. Apa amai ndiri kuvaudza kuti vana ava pandiri kuuya ndoda kuenda ndonovasiya kuna gogo vavo, amai vakabereka murume wangu, but ivo vakati handidi kana kuvaona kuno kuvana ivavo, kwavari kwaamai vako ndiko kutori right, handisi kuvada kunoko. Saka handichazivi kuti ndodii. Ukuone kusaiti murume wangu hanzwisisi. Kana ndikada kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi, anotanga kuti saka kana usingadi vana vangu uda kuti ndinge ndichiita sei, pane pandingazorasa here vana vangu, please understand me. Handizivi kuti ndingaita sei, situation yacho iri kutondiremera. Ndinogara ndichiudzwa magara mwoyo nevakadzi ava, ende murume wangu anotova defender. Vakatomboti kwandiri, vana ivavo kana vakafa vari mumaoko amai vako, ziva kuti vangu vana uchaita gochi navo, uchabuda munewspaper iwewe. Ndikabva ndati asikana endai munotora vana venyu. Vakabva vachizondinyararira vose, vakambotanga vachandiisa muzvimagrupu zvavo zvavaindigadzirira, asi ndaingobuda. So I need advice right now. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. What a complicated issue. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Mukomanashi ndakatengawo motikari. Motikari iyi ndakaitenga muna January. Mushure mekunge ndatenga motikari, mistake yandakaita, even though vamufundisi vakati kwandiri dai mambomira munhu waMwari kuenda kuZimbabwe, asi ndakabva ndachizoenda kumba nekuti ndini ndainge ndiri wekutanga kutengawo motikari mudzinza rekwedu. Ndakati ndaenda kumba kwakabva kwachizonzi kwaifanira kuti kunge kuchizodirwa doro pasi. Doro rikadirwa pasi, even though ndiri munhu anonamata, ndakanyara bankuru vangu nekuti ndivo vakandiendesa kuchikoro. Vakatanga kundiendesa kuchikoro ndiri grade 5 mushure mekunge baba vangu vainge vari musoja vashaika. Saka pandakaramba kuti vange vachidira doro pamavhiri emotikari, vakabva vanditi nhai mwanangu, mwana wandakatanga kudzidzisa uchiri kuprimary, dai ndaida kukuroya. Handiti ndikadai ndakakuroya, iko zvino zvava doctor. Handiti wakaita doctor nekuda kwesimba rangu, ndaishanda mupurazi ini, nhasi ndazova muroyi wako here. Vakabva vachizotanga kueredza misodzi. Mukoma ndakarwadziwa nazvo, ndikati ngachiitwe chivanhu chacho. Izvi zvekuti tiri maKristu dzimwe nguva tinogumisidzira tava kusaita chivanhu chedu. Saka chakaitwa mukoma, motikari ikabva yachizodirwa doro mumavhiri. Mushure mekunge zvose izvi zvaitwa mukoma, takabva tachizonzi tinge tichienda kunoombera pachikuva, tikaita saizvozvo. Then after that ndipo apo pandakazodzoka kuSouth Africa nemhuri yangu. Asi mukoma ndava kuzvidemba. Motikari yakatanga kuita problem tichangocrossa border, tichitori kuSouth African side, tatopedza kutodhindisa, ndokubva yangoti dzi. Apa yainge iri motikari nyowani.
takatsvaka makanika mukoma, motikari ikatanga kukanikiwa, motikari yandakatenga padealership. Takafamba kurwadza kubva muMessina kusvika muJoburg, takaita 1 week, motikari ichiti ikafamba yofa. Totsvaka paloji pekumbogara motikari ichigadzirwa kusvika tichizouya kuno kuJoburg tichiita zvekusesekedza. Takangoti tichingosvika pamba mukomanashe, motikari yakabva yati gwadama, ine zvimasimbi zvayakavhuna mumavhiri. Kusvika pari nhasi motikari haisi kufamba. Takaenda kudealership tichida kunzwa kuti marepairs imari. Vakati panodiwa 135,000 without labor, kuuraya munhu mukomanashe. Vamufundisi vakauya vakatinamatira vakati tine zvatakaberekeswa, asi vakanditi ndakakuudzai kuti chimhomirai kuenda nemotikari kumba. Nemudzimai hatisisina peace mumba, ari kungogara achindishora achiti dai wanga usiri iwe wakamanikidza kuenda kumusha, izvozvizvi tingadai tisina mafinancial problems, nemari yacho haichabatiki. Ndiri kushanda as a doctor mukomanashe. Zvakaoma. Ndinoenda kubasa nekombi. Chatava kungokwanisa kuita inini nemudzimai wangu kungobhadhara bond. Tinosara ne1000 rands iyo yatinotenga chikafu. Munhu wadokta ndinoti kana ndichienda kubasa ndinogara ndatodya sadza. Apa tinongorarama nekudya sadza necabbage chete. Munhu wadokta. Mudzimai wangu izvezvi ari kutotsvakawo basa, but mumba hamusisina peace zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vakatumidzira video vachiti onai mukomanashe zvakaita firiji yangu, ndikutofunga kuitengesa firiji. Mamusina kana chinhu kunyange mudhipi kana compartment yepamusoro mainge mungori nemacarrot maviri. Apa he is a medical doctor muno muSouth Africa. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mari yacho ndoshaya kuziva kuti iri kushandei. Hanzi chandava kungokwanisa kungoita kungobhadhara bond, tobva tasara ne1000 rands, totenga chikafu, kungotenga mafuta, totenga hupfu, totenga macabbage. Ndo kurarama kwedu kwatava kuita. Motikari havasisina, vanoenda kubasa nekombi edoctor. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinoshanda pagovernment hospital muno muSouth Africa.